Rugare hama zangu. Tinoda kutenda Mwari nemukana watawana kuti tigoverane shoko raMwari. Shoko ratinaro nhasi ratinotandara naro ishoko rine musoro weshoko noti kutenda kune mabasa. Faith that works. Shoko iri charitora kurugwaro rwakanyorwa naJakobho pachapter 2. Ndichaverenga kubva pavhesi ya 14. Zvinobatsirei hama dzangu kana munhu achiti ndinokutenda asi asina mabasa? Ko kutenda uko kungamuponesa here? Shoko raMwari riri kuratidza pachena kuti chinhu chakakosha pamunamati kutenda. Chinhu chiri mberi chinoponesa munhu ndorutendo rwaanofanira kuve narwo pana Mwari. VaHebrew chapter 11 verse 6 yoti kana pasina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. Asi rugwaro rwatinaro nhasi nemusoro weshoko watinawo uri kutidzidzisa kuti hazviperere pakungoti ndatenda chete. Jakobho anotipa muenzaniso wakanaka oti kana kuri kutenda nekubvuma, kunyange mweya yakaipa inobvuma pamusoro pekuti Mwari ariko ichidedera. Zvino shoko roti kutenda uku kunoponesa kutenda kune mabasa. Jakobho osanangura oti kutenda kusina mabasa kwakafa. Toda kutenda Mwari nekuda kweshoko iri. Jakobho paanotsanangura pamusoro peshoko rekuti kutenda kusina mabasa kwakafa, anoenderera mberi otipa mienzaniso. Anopa mienzaniso muviri yandichada kubata pamusoro pezvayo. Anotaura pamusoro pekutenda kwaAbrahama. Opazve mienzaniso wekutenda kwaRakabhi. Oti tarirai zvakaita, tarisai zvakaita Abrahama. Abrahama aive asarudzwa naMwari. Mwari akamubudira pachena akati iwe Abrahama ndinoda kukuropafadza kuti uve rudzi rukuru. Ende pakukuropafadza kwako ndichakupa mwanakomana. Mwanakomana wako iyeye mumwe chete ndiye achakubatira rudzi. Zvinonzi Sara akatora Hagai akapa kuna Abrahama. Hagai akamuberekera Ishmael. Asi Mwari akadzokera kuna Abrahama akati kwete Ishmael. Asi Isaka ndiye achava muridzi werudzi, ndiye achagara nhaka yako. Bhaibheri rinoratidza kuti Abrahama atenda izvozvo, Isaki amubereka ave naye. Mwari akazouyazve kuna Abrahama omuti Abrahama ndipe mwanakomana wako mumwe chete iyeye ave chibayiro. Zvinonzi neshoko raMwari Abrahama akatenda kuna Mwari. Akatora mwana wake akamupa sechibayiro. Jakobho achitsanangura apo oti tarisai kuti kutenda kwaAbrahama kwakabatana sei nemabasa akapiwa ekuti ndipe Isaka. Nyaya yaIsaka inoratidza kuti Abrahama aive munhu aive nekutenda kwakaita sei. Kutenda kwaive naAbrahama kwaisangove kutenda kungori kutenda nyore, but kwaive kutenda kwekuteerera izwi raMwari. Nekuti Mwari ndiye akanga amuti Isaka ndiye achave mudyi wenhaka. Asi Mwari mumwe chete anodzoka kuna Abrahama omuti ndipe Isaka kuti umubayire ave chibayiro afe. Saka Jakobho oti tarisai zvakaita Abrahama, akatora Isaka akanosvika ndokuvaka aritari, ndokuronga huni, ndokubata mwana wake, ndokusunga, ndokumuyisa paaritari. Oda kumubaya, Mwari ndopakati Abrahama usauraya mwanakomana. Ndaona iye zvino ndonzwisisa. Saka Jakobho oti haasi kurwisana nenyaya yekutenda, asi ari kuti kutenda kana kukashaya mabasa, kutenda uku kwakafa. Kutenda uku hakuponesi. Nekuti anoti Jakobho osanangura anoti mumwe achati iwewe wakabatirira pakutenda, ndiratidze kutenda kwako, asi ini hona zvandichaita, ndichakuratidza mabasa angu anove ndiwo unyimbo hwekutenda kwangu.
anotsigira kutenda kwangu but iwe kana uine kutenda chete kusina mabasa kutenda kwakafa. Jakobho oenderera mberi anotipa muenzaniso zve waRakabhi chifeve. Oti panguva yeJeriko, Jeriko yese yakanga yakazara neshoko rekuti vaIsraeri vaya vari kupfuura nepano ndivo vaya vakayambuka gungwa dzvuku. Faro akafa akaurayiwa mumvura muya. Zvinonzi kuvasori pavakapinda muya vainzwa vanhu vese vachitaura pamusoro pezvekuti vaIsraeri havana Mwari, vaIsraeri vakauya panapa vanotikunda. But havasi vose vakaponeswa. Akaponeswa ndiRakabhi. Nekuti Rakabhi haana kuperera pakungofunga chete kuti ini ndinotenda. Sezvatinoita vazhinji. Unongoti chokwadi ini ndinotenda. Chokwadi ndaiwa namukana, ini ndikade kubatsirawo munhu. Munhu anoshayiwa, ini ndikade kubatsirawo kana mumwe mwana kumuendesawo kuchikoro. Zvingori mumwoyo, zvingori mupfungwa. Jakobho oti, saka kunyange kwamuti enda hako hama yangu, ndaona kutambura kwako, ndaona anobatsirwa nei kana iwe usina kutora kutenda kwako kuti kuve in action. Saka mushoro weshoko wedu oti, uku kunofanira kuve kutenda kunoshanda, kutenda kune mabasa. Rakabhi haana kuperera pese vamwe vese pakungonzwa, but akatonzwa kuti kune vasori vari munomo. Akati ava vanhu ava ndinoziva kuti Mwari achavapfuudza nepano. Ende paanovapfuudza nepano, guta rino richaparara. Akavatora, akavati imi huyai pano, huyai ndikuchengetei, munourawa muguta rino. Hanzi vanhu vaivo vatsvaka, akavatora akavavanza pamusoro pemba. Akavaburitsa neimwe nzira. Saka kutenda kwake ndokwakanzi nevasori vaya vaya, iwe kana touya pano hatikuuraye nevamwe vese. Saka Jakobho achitaura muenzaniso waRakabhi anoti Rakabhi haana kufa nevamwe vanhu vese vaya, asi akaponeswa nekuda kwekuti kutenda kwake kwakave kutenda kune mabasa. Hama dzangu, zvinhu zvizhinji zvatinofunga zvakanaka zvatinoda kuita, zvatinoda kuitira Mwari, asi kana tisingagoni kushandura pfungwa dzakanaka dzatinadzo kuti dziite chimwe chinhu chinobatsira mushe hwaMwari, kutenda uku hakutibetseri. Kutenda uku hakutiponese. Kutenda chipo chinobva kuna Mwari. Kutenda ndekwemweya mutsvene. Kutenda kutori kushanda kwamweya paupenyu hwako. Kana ukasaziva kuti kutenda kushanda kwamweya, zvinhu zvinotoitwa naMwari zvausingagoniwe, zvausingakwanisiwe, kureva kuti hapana zvinhu zvatinogona kuita zvizhinji. Zvakawanda zvatinofunga kuti tiite sevanamati, zvatinoda kuita sevatendi, but hazvigoni kuti zvive nezvibereko kana tisingazivi kugashira kutenda kunobva kuna Mwari. Ndoda kufamba nenyaya yekutenda iyi ndichitora muenzaniso uri pana Mambo Jesu. Muenzaniso uri pana Mambo Jesu uyu ndichada kuverenga kurugwaro rwaRuka pachapter 17 pavhesi ya 14. Ndiriverenga pamusoro penyaya Jesu yaanosangana nevarume vane gumi vairwara nemaperembudzi. Ruka chapter 17 pavhesi ya 14. Zvino wakati achivaona akati kwavari, endai munozviratidza kuvaprisita. Vakati vachienda vakapora. Hama dzangu, rugwaro urwu runondikoshera pamusoro penyaya yekuti kutenda kunoshanda ndokutenda kwakadii. Zvinonzi varume vane maperembudzi 10 ava vakazviona, vakanzwa kuti ndiye Jesu uyo anopfuura apa. Vakadeedzera vakati, iwe Jesu Kristu, tinzwirewo tsitsi. Zvinonzi Jesu akacheuka akavaona. Akavaona kudaro vane maperembudzi avo akavati, imi fambai muende kuvaprisita munozviratidza. Zvinonzi varume vaivaya vakatanga kufamba kuenda kuvaprisita. Chakavapa kufamba kuenda kwaive kutenda. Zvinonzi Jesu paakataura kuti endai kuvaprisita, havana kupora. Maperembudzi akaramba ari pavari. Maperembudzi vaive navo, kurwara vaive nako. Saka Jesu oti, but endai munozviratidza kuvaprisita. Kuvaprisita kwaenda munhu apora. Because muprisita ndiye aifanira kuzonyatsa kutarisa
oona kuti simudza ruoko hausisina here simudza tendeuka tarisa pakati tarisa pasi petsoka nyatsocherechedzwa muprisita onyora seanonyora setifiketi rekuti uyo apora but ava vanoshamisa kuti jesu paanovati endai kumuprisita maronda achakazara kurwadza kuchiripo kunyadziswa kuchiripo ivo vachiri kutotya zvinonzi nerugwaro vakatotya kuswedera padhuze najesu nekuda kwekuti vaizviziva kuti tine maperembudzi but rugwaro rwoti jesu akavati makadaro endai munozviratidza kuvaprisita dai anga ari mumwe munhu apaiti kuvaprisita hakusvikiki changamire ava vaprisita ndo vakatotanga kutotiudza kuti iwe une maperembudzi chitobuda because kunyange ane maperembudzi prista ndiye aimutarisa oti watove murwere ibva pavanhu but kutenda kwavo kunoshamisa pakuti ivo vanobvuma kuudzwa najesu kuti zvamuri izvozvi izvi zvamasangana neni mwanakomana wadhavhidha shumba yerudzi rwajudha nyama tsatse inopenya alfa naomega kutanga nekuguma zvamanzwa izwi rangu teererai zvandataura kunyange usati wazviona ndokutenda kuri kutaurwa najakobho pane kutenda kunoshanda kunoti kana ukakuudzwa iwe unofanira kufamba munzira yacho usati wazviona zvisisati zvaitika sevane maperembudzi vari 10 zvinonzi nebhaibheri pavhesi pataverenga vakati vachifamba voenda vachiti step maronda achioma vachiti step achisvava vachiti step agwa vachiti step hapasisina tresi yekurwara uku ndokutenda kune mabasa kunoti kana kukakuvinga kutenda uku kunoshanda kutenda kunodiwa namwari ndokutenda kwatinoshaya vazhinji ndokutenda kuri kutsvakwa neshoko ramwari kuti tifambe makuri kunonzi najesu endai munozviratidza kuvaprisita hanzi vakaenda asi vari mukuenda vakapora hama dzangu vazhinji tinopotsana nekutenda tinopotsana nemablessings edu nemakomborero amwari nekuti ndinenge ndichingofunga kuti dai kurwara uku kwanga kwazopera chokwadi mwari aizoona zvandaimuitira dai dambudziko iri ranga razopera ndaizo but ava vakanzi najesu makadaro fambai makadaro tangai kuita basa ramwari makadaro ratidzai kuti muri vatendi munonamata munoda mwari zvinotifungisa zvemuenzaniso waeriya neshirikadzi yezarepavhu zvinonzi shirikadzi iya yakati ichinhonga tutsotso ichiti tutsotso utu zvatiri tiko twega twasara kana ndikatora tutsotso utu ndonotora tuhupfu tuya ndodya nemwana tofa asi eriya anoti asangana navo kuti iwe mai iwe mbuya enda unobika chingwa utange wapaini akati ndokupaini chasara ichi ndechangu nemwana chekuti tidye tikadya tofa asi eriya anoati hamufi itai zvandataura tangai mapaini ndidye kana ini ndikazodya imi mozoona kuti moraramawo nekutenda zvinonzi mbuya vaya vakagashira shoko riya vakaenda vakatora tuhupfu twanga twasara ndokubikira munhu wamwari shoko roti but pavakatora vachibikira munhu vamwari hauna kuzopera hupfu huya kana flawa iya haina kupera muya chakaitika ndechekuti vakatora kutenda kwavo vakakuisa pamabasa ndo nhamo yatinayo vazhinji vazhinji hatigoni kushandira mwari nekuti ndinenge ndichingoti akomana urombo uhu dai ndaa ndabvisirwawo namwari urombo vaizoona pachechi kuti ndinopa sei dai ndaa ndabvisirwawo kaurwere aka vaizoona kuti ini ndinotenda sei mwari anoda kuti kutenda kuve namabasa uku ndokutenda kunoponesa ndokutenda kunoshanda jakobho mumwe chete uyo anongoti musava vanzwi bedzi muchizvinyengera but ivai vaiti veshoko ndinofunga ndichida kupedza pashoko iri ndoda kungopa muenzaniso wenyaya inotaurwa pamusoro pevarume vaviri vakaparidza zvikuru pamusoro pechinamato chechipendekosta wekutanga anonzi Charles Palm zvinonzi murume uyu akatanga kuverenga bhaibheri rake akazvinzwa kuti vapostora vaya vaya musi wependekosta uya vakaita sei zvinonzi jesu auya pamusoro pavo mweya mutsvene wauya pamusoro pavo vanhu ava vakataurizwa namwari nendimi
Nhoroondo yandakaverenga yemurume uyu zvinonzi iye akatanga kuparidza izvozvo. Asi paakatanga kuparidza izvozvo, vese vaiuya vachinzwa achiparidza izvozvo vaimubvunza kuti zvino zvaunoparidza izvi iwe unotaura nadzo here? Woti handitauri nadzo. Iwe wakabhabhatidzwa nemweya here? Woti kwete. Zvonzi saka unoti kudii? Woti ndinozvinzwa pashoko ramwari, ndinozviverenga pashoko ramwari, ndizvo zviripo. Vaya vaya voshamiswa naye, but zvinonzi achiramba achiparidza kudaro, achiramba achizvishumira achiti zvemusi wependekosta hazvina kupera paya, zvinoitika kuvanamata. Zvinonzi achiramba achizviparidza zvakaguma zvazoratidzika. Kwete kutanga naye, asi kutanga nevamwe vainamata naye. Mumwe ndiye akatanga kupiwa mweya ndokutaura nendimi, iye akazviziva kuti ndozviya zvandoparidza. Kutenda kwakadaro ndokutenda kuri kuparidzwa naJakobho, ndokutenda kunotsvakwawo patiri. Kuti zvimwe zvezvinhu zvatinoshuvira hama dzangu tinozviwana mumweya tisati tazviwana panyama. It should be received in the spirit tisati tazviona physically. Sevamaperembudzi vaya vatataura pamusoro pezvavo kuti vakaratidzwa naMwari pachena kuti fambai muende. Mukafamba munoona simba raMwari. Hama dzangu, shoko iri kuparidza kune mumwe munhu nhasi, zviripo zvawagara uchiziva kuti izvi Mwari ndozvaakandideedzera izvi, izvi Mwari ndozvaanofanira kundiitira izvi. But uri kuverengera uchingoti dai imwe nguva Mwari dai azondiwanisa mota, Mwari dai azondiwanisa mari, Mwari dai azondiwanisawo kuti ndiite zvakati, ndokuti ndimuitire. Aiwa, shoko ranhasi riri kuti faith that works is faith that is put into action. Pasina evidence, pasina chaonekwa, pasina umwe umbowo huripo, iwe wotora kutenda ikoko kwa Jesu wofamba nako. Nanhasi Jesu anoda kuti isu tive vakadaro. Kana tikafamba naye Jesu anotanga kuti ratidza zvinhu zvizhinji. Anotanga kuti ratidza rimwe simba ratisina. Anotanga kuti ratidza zvimwe zvatanga tisingazivi kuti tinogona kunge tive nazvo. Saka ndokutenda Mwari kwaanoda, ndokutenda kwandoda kukusira hama dzangu ndichiti Mwari wekudenga dai atibatsira kuti tive vane wekutenda kune mabasa, kutenda kunoshanda, kutenda kunotipa mugove kuna Mwari. Sezvareva Jakobho ati kutenda kukave kwekutaura hakukuponesa, asi kutenda kukave kune mabasa kunotiponesa. Mwari werugare akomborere shoko rake muzita ramambo Jesu. Amen.